pakona Chatham Cameroon pane moto waitika pamashops ari ipapo and separate rukutotaura moto uri kuradza kuti uri kuramba uchiwedzera and hazvina kutombomira mushe mashops ese ari pakona pakutanga kuputika moto pachibvira moto uchiwedzera chinova chinhu chiri kukatyamadza vanhu vazhinji munoguta reHarare sezva muri kungoona kuti vanhu vatoungana I think pati hombe yemuno muHarare yauya kutozomira pano zvinova zvinhu maybe zvekutotanga kuitika munoguta reHarare kuti moto waiputika unoputika uchidaiwo motikari kunyange nedze fire brigade sezva muri kutoona kuti dzakutotanga kutiza zvinoradza kuti hapasiri safe moto uri kutoradza kuti uri kuramba uchienderera mberi aiwa reporting as it is live here at Saint TV ndozviri kuitika mumastreets muno muguta reHarare sepamusoro apo pamuri kuona pane generator riripo nemabooster ndozvinenge zviri kutanga kuputika putika pamusoro ipapo ndozviri kuitika hamena kuti munofungei nenyaya iri kuitika panapa chakonzeresa moto kusvika pari nhasi hachisai chazikanwa nekuti patanga moto vanhu vangu vari mumashop ari pakona ipapo vatanga kubuda vachitiza ndonyaya iri kuitika pano paSaint TV what do you think nezvemoto uyu moto wakatyamadza vanhu vazhinji from uncle saying the only Zimbabwean uncle for now chiti I'm gonna go.